vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo maconfessions. So pane imwe confession iyaya yandakaposta pachannel yedu yavamwe vanzvadzi vainge vachiti ivo vafunga kuti zviri nani kuti vange vachizvipfuudza upenyu hwavo nekuda kwekuti boss wavo iye anga ati sezvo uchishandisa madays saka ndinotya kusungwa saka basa rako rapera. Saka lucky enough pane vamwe vanzvadzi vedu avo variko kuchando uko, saka ivo vanga vagara vari pakutsvaka munhu anovachengetera imba yavo iriko kuHarare. Saka ndokubva ndazovasanganidza navo vanzvadzi ava vakabva vataurirana. Haiwa vanzvadzi vedu vanga vachita kufara vachita kuimba kuti Mwari vakanaka vedu we, Mwari vakanaka vedu we, zvangu zvaringana. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandinayo, ndichida kukuudzaiwo izvo zvaipota zvichiitwa nababa naamai vangu. Ndikati ivo baba vangu vainge vari munhu ainge aine mari mudzinza zviya zvekuti ndivo vega vainge vaine mari. Even right now isusu ndisu tega like kumacousins edu kana takazvitarisa ndisu tega takabudirira muupenyu. So partly I think it is because of some of the things izvo zvainge zvichiitwa nevabereki vedu. Saka vabereki vedu vaiti kana kuri kunzi mudzinza mukafiwa, vasati vasimuka vachienda kumusha, baba naamai vangu vaibva vazoti tainge tichifanira kuti tose tinge tichikurura nhumbi dzedu. Taiti kana takurura nhumbi dzedu then taibva tazobuda panze tobva tatanga kugeza tose tisina kana chatinenge tisina kumbopfeka. Ende vaiti kunyange zvikanzi vanenge vanzwa shoko rerufu, angava ari makuseni kana kuti masikati, vaisasimuka masikati iwawo kana kuti makuseni apo pavanenge vaudzwa kuti kumusha kunenge kuine munhu anenge ashayika. Vaitomirira kuti kana kwasviba paya then tobva tazobuda panze tobva tageza tose, ende tose taigeza mubhaketi rimwe chete iroro. Zvinhu zvekuti it traumatized me a lot. Uchiona baba vako vari musho vasina kana chavanenge vakambopfeka vachigeza, iwo usina kana chaunenge wakambopfeka, ende apa uri mwana musikana. Ndozvatainge tichiita izvi inini nemasiblings angu matatu. Saka vabereki vedu vainge vaine mari, imwe mari yekuti yainge ichityisa, but mushure mekunge baba vazoshayika zvinhu zviya ndokubva zvazongotanga kungoti mbombombo. Then amai vangu vakabva vazotorana neimwe sibling yangu, then ndokubva vazoendana nhasi uno hatitombozivi kuti vakaendepi. Soon after my father's funeral vakati vaenda kuya then vachidzoka, then hanzvadzi yangu ndiye akabva azotanga kumaneja mabusinesses aya awo ainge ava kumboti mbombombo. Nanhasi uno ndo patinotodyawo ipapo pane hanzvadzi yedu. Saka even though mudzinza isu tirisu vapfumi chete, but hanzvadzi yedu ndiyo yatinototi iyi ndiyo mbinga yemudzinza. Saka I know kuti vabereki vangu vainge vakabata-bata, but handizivi hangu kuti vainge vakabata mishonga kusvika palevel ripi. And I think I suspect kuti even brother yangu vane zvinhu zvavakamusiyira. Saka isuwo like anoita kunge munhu ane mishonga uya wekuti kana uchida kumubvunza zvaunenge uchida kumubvunza unobva wazongoti ndichamuzomubvunza next time, but uchingobva paari unobva watanga kuzvibvunza kuti asi why ndisina kumubvunza, because ndinowanzokuenda kumaoffices kwake ndichida kumubvunza kuti asi nhai bhuti chimbondiudzai ipo paya pamakazobuda namuchemberi makaenda kupi, mainge mamboendepiko, why is it pamakazodzoka then mabusiness aya ababa akabva atanga kurana more than smooth, because zvainge zvoitika ipapo zvinhu zvandakaona live nemaziso angu after baba vavigwa. Then ndakabva ndazoona moto, tainge tichiri kumusha ndakatoona moto wainge uchipfuta pamusoro peguva rababa. Then ndakati ndichida kunoudza amai vakabva vatongoisa
chigunwe chavo pamuromo iri saini iya yekuti nyarara, as if vainge vachiziva izvo zvandainge ndaona. Ndakati ndada kuvaudza kudaro, ndo pavakabva vatotanga kutogadzirira paya kuti tinge tichibva kumusha, nekuti kwedu kwamurehwa uko, but isusu takangokura tichigara zvedu muHarare. Ndobva vatoti gadzirai tava kutodzokera kuHarare. Tichingonosvika kuHarare ndo pavakabva vazongotorana nehanzvadzi yangu kwakaendwa nanhasi uno hatitombozivi kuti vakaendepi. Saka ndiyo confession yangu iyi mukoma. After that pane imwe motikari yababa yakangotsva. Zvinhu zvacho mukoma, motikari iyi yakatongotsva yakapaka mugaraji. Shuwa zviriko here kuti motikari inonzi yatsva? Yotsva kudaro, but imba haitsvi, iyo ndiyo yega yakangotsva motikari iyi. Then takazotonzwa tava kutofonerwa namai zvichinzi svikai kuno vasikana nekuti kune zvaitika. Tikati tichisvika pamba kudai ndobva tatanga kunzwa kuti there was something that was smelling as if there was something that was burning. Ndopa vakabva vatovhura garage door paya vakabva vazoti motikari yainge yatsva. Ndikabva ndati saka pane umwe munhu wamamboudza here? Vakabva vati kana hapana wandamboudza ini. Takavabvunza amai tikabva tati asi nai mama, nai zviriko here zvekuti motikari inganzi iri mugaraji kudaro yobva yangotsva yoga, motikari ingori 1 yotongotsva, nothing else is bent down. Then usiku hwacho ihwohwo ndo pakabva pazouya vamwe vakomana vainge vaine chitow truck chavo. Then motikari iya ndokubva yatotakurwa kwayakaendeswa nekwayakaendeswa hatitombozivi, but the first person wavakatanga kufonera yainge iri hanzvadzi yedu uyu Mbinga. He was the first one to be on the scene. Pedzezvo mukoma, ini kuti ndige ndichizopinda mumarriage ndingatoti it was by the grace of God, but kana ndichiti it was by the grace of God zvinondirwadza mukoma, because ndakazoti ndava muform 6. Munoziva kuti right now even murume wandigere naye, murume uyu akatoita zvekutondibata chibharo. Zvakaitika ndezvekuti ndakakwirawo motikari yake murume uyu ndatohaikawo, so I was late to school on that day. Ndainge ndigere zvangu kuback seat, ndobva azotanga kudriver paya. Saka akati achidriver kudaro, then this man akabva atanga kundibata zvidya zvangu. Ndobva ndati ndikukumbirawo kuti munge muchimisa motikari yenyu because I want to get off from your car. Murume uya ndokubva atanga kumhanyisa motikari. Ndega ndakaona kuti panapa kana ndikangovhura door apa kutongofa chete. Motikari iyi iyo like it could lock from the driver's door. Ndikatoona kutoti there was no way this guy was going to let me out. Ndainge ndichingochema kudaro kudzamara murume uyu akazotanga kudriver achipinda neni mune chimwe chisango ndokubva azotanga kundivhundutsira akandiburidzira banga. Murume uyu mukoma akabva azondimanikidza kuita bonde neni, ndokubva aita bonde neni kudaro, ende ndiye murume wandakatotanga kutosanganawo naye pabonde. Ndainge ndava kutozvibvunza kuti asi ini ndimbori munhu akaita sei? Ingawani zvandakanakawo, but kwainge kusina kana murume aimbouyawo kwandiri achititi anondida. Even kuchikoro kwacho ndainge ndingori munhu uya wekuti ndaisava neshamwari, kana ndikangoita shamwari out of the blue munhu uya obva atotanga kutondibvunza mamwe makuhwa ekutoti ndee ndisingatombonzwisi kuti what is going on. Mushure mekunge murume uya andibata chibharo, I then went and I spoke with my mom. Ndakabva ndazoudza mama kuti ndainge ndabatwa chibharo, ndichiexpecta kuti mama vainge vachazoenda neni kumapurisa kuitira kuti ndige ndichinoripota kumapurisa, but it seemed as if amai vangu nemurume uyu vainge vachitozivana, because ndakabva ndazovapa the description of the car. Zvinhu zvose zvaamai vangu zvainge zvichingonzi musaudza vanhu. Saka vakabva vanditi usaudza kana vanhu. Ndobva vatofona kuchikoro vachitoti ini ndainge ndisinganzwi zvakanaka until when I had healed. Ndopa ndakazotanga kuenda kuchikoro. Nanhasi uno most of my friends havatozvizivi kuti murume uyu wandigere naye, murume iyeye I got into a relationship naye mushure mekunge andibata chibharo. Zvadaro amai vangu ndakavapa description iya pasina kana mazuva. Ndakazoti one day ndichibva kuchikoro ndokubva ndaona kuti pamba pedu painge paine that same car. Munoziva trauma yaye munhu uyo ainge akabatwa chibharo. Ndakabva ndada kutiza
and amai vangu vakabva vachobuda vakabva vati usatiza. Then I saw the guy, ndakabva ndatanga kuchema ndichiti ndiye uyu ndiye akandimanikidza mama, fonerai mapurisa. Then amai vakabva vazoti there was no need for that, sezvo murume uyu ainge akandikanganisa. Ndokubva vazoti vainge vataurirana naye murume uyu, and there were no more questions that I was supposed to ask. Ndokuroorwa kwandakaitwa ikoko, ndikabva ndanzi iyi secret iyi kana ukazongoitaura ndozvavaiwanzokuita ipapo pavainge vachiri vapenyu, vachiti kana ukangotaura chete ndinozviuraya, ende kana ndazviuraya uchandidya chete iwewe. Saka that fear yekuti kana ndikangotaura ndinobva ndatourayisa mubereki wangu, it kept me like in that situation, not telling anyone. But zvinondirwadza, but nekudawo kwekuti nemurume uyu takazozvara tose vana, ndakabva ndazviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingohela. This is what I have to go through. Ndakabva ndangoti maybe iyi ndiyo nzira yandakanzi naMwari ndinofanira kuti ndinge ndichizofamba nayo. Saka nemurume uyu takazoita vana vaviri. So this is how I got married to this man. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu. Hey, pakaipa. Just imagine kutoroorwa nemurume uyu, murume wekutoti ndiye akatokubata chibharo. But hanzi amai vangu zvinhu zvavo vainge vachingoti musataura, chino nechino musataura. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, ndiri kutsvakawo rubatsiro kune vedare renyu. Kana miromo yako yakatsvuka zvichikonzereswa nechirwere, unorapika sei? Even kuisa Vicks hazvichinje, madokta akati havazvigoni. Ndinokumbirawo rubatsiro, mundiudzewo kana mava kuverenga ndizotevererawo mucomment section. Thank you. Ngativabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaavika chitupa changu. Ininiwo I am a junior pastor at this church where I am ministering at, but ndanga ndagara zvangu ndiine calling yangu iyo yandiinayo, but nyaya iripo ndeyekuti ini hangu mukoma ndafunga kuti ndinge ndichizvimiririra ndiri ndega. But mukuzonozvimiririra ndiri ndega ndinewo zvimwe zvinhu zvandakazoita zvekuti first of all, even the love of my wife, mudzimai wangu haatozvizivi kutoti murume wake izvi ndo zvakaita behind her back. Ndangosarwa nemasteps mashomanana. So what I did mukoma ndezvekuti ndakatanga apo pandainge ndichitori kuBible school, ndaiva munhu wekuti ndakabva ndazotanga kuresearcha about some of the mysteries of this world, uye zvekare ndikabva ndazotanga kuverenga mamwe maBible, amwe aya avanoti forbidden books of the Bible. Saka ndakabva ndazotanga kutevedzera maBibles aya zvose zvainge zvichitaurwa mumabhuku acho iwayo. Then ndapedza kudaro ndakabva ndazotanga kupractice Judaism. Izvi ndinozviita in secret, uye zvekare vanhu havatozvizivi kutoti pastor vanotopractice Judaism. The reason as to why ndakazosarudza kuti ndinge ndichipractice Judaism, it is because pane zvimwe zvinowanikwa kuJudaism zvekuti kuchiKristu zvinotinetsei kuti unge uchizviwana. Kune mamwe madoors, uye zvekare kune mamwe makeys, semakeys aya akashandiswa naKing Solomon apo pavainge vachivaka temple, because that temple, it was not built using your human hands. That temple was built using some spiritual beings, even nema fallen angels. Saka ndakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti neniwo ndinge ndichiita tap into that, because ndakacalculate ndikabva ndati kana kuri kunzi Mwari, kana ivo vakasarudza kuti it is okay kuti the temple, the great temple, inge ichizovakwa neother fallen angels,
kuburikidza nemamwe makeys, the keys of Solomon. Saka ndo andakabva ndazotanga kudzidzira iwawo. So izvi ndo zvandakatanga kuita pandainge ndiri kubible school, zvekutoti ndaitoti ndichitonamatira munhu paya munhu otopora, but munhu wacho anenge asingatozivi kutoti ipapo pandinenge ndichinamata there will be some keys in the spiritual realm, makeys awo andinenge ndichivhura. Then when you open up those keys, zvinobva zvazokonzeresa kuti munhu uya anenge achirwara kana kuri kunzi anenge aine dhimoni rinenge richikonzeresa urwere mumuviri make, dhimoni riya rinobva razotiza nekuda kwekuti ndinenge ndavhura another door so that a very powerful being can come and rescue that person. Saka ndo zvandinoita izvozvo, uye ndakazvitanga ndiri kubible school. Mukadzi wangu haatozvizivi kuti iye murume wake anotopractiza Judaism. Worst of all, kana ndikatombosara ndiri ndega paya, ndinobva ndatotanga kutopractiza Judaism yangu openly. Then mudzimai anozoti kana aripo paya ndo pandinenge ndakaita kakusungikana ndisingakwanise kupractiza openly. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo. The reason as to why ndakasarudza kuti ndinge ndichiita izvi, because Judaism, it is also a religion of God, of the same God. Saka ndakaona kuti zviri nani than kuti ndinge ndichiita izvi zvekuromba kana zvakaitwawo namambo Solomon. I think kuti neniwo ndinokwanisa kuzviita zvinhu izvi. I can do it in a safe way because I have seen kuti some of the rabbis, they are able to do this. Vanotodaidza mamwe ma-spiritual beings, mushure mekunge vadaidza ma-spiritual beings aya, then ma-spiritual beings aya anobva atovaitira zvose izvo zvavanenge vachida kuti vange vachiitirwa nawo ma-spiritual beings. Saka imi munotiko indava why iyo Israel ichikomborerwa kudaro, it is because of Judaism, because vane mamwe ma-beings awo avanoconnecta nawo. That is why secretly I am practicing iyo Judaism. Saka ndiri kutarisirawo kuti dai ndakwanisa kuzovhurawo yangu church, as soon as I make enough money I am going to open up my own church. Then kana ndavhurawo church yangu, then ndichange ndichizodzidzisawo vanhu slowly but surely, because I know kuti zvichazova zviri zvinhu zvekuti zvinozonetsa kugamuchirika kwazvo. Then kana ndadzidzisawo vanhu vanokwanisa kuti vange vachizovhurawo ma-portals so that these spirits can come and enter into their lives, thereby giving them blessings. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Aiwa, kana mukazopostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera hangu ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi ava. Naimi zvazvakangoma hazvo veduwe. Hanzi inini ndinotopractiza iyo Judaism ndichitevedzera zvainge zvichiitwa naKing Solomon. Strange things indeed they do happen in this world.